Hungu baba. Nokuti ndaoneswa hondo iri kukunetsai. Hungu baba. Ndeyekuti shoko riringofamba kunzi ndii makauraya. Hungu baba, chero ndikanona pfugama pamuprofita ndiri kutobatwa kunzi ndini, asi handina zvandinoziva baba wangu, ndibatsirei. Now, vana mukoma yero shoko kusvika dhenza chiuya baba. Yera nguva yakwana. Yera nguva yakwana. Zvakangooma kukange nyama uri pamutsanyo baba. Haya hona. Hona. Gogo mafarira muri kuita ka. Vakomana yero shoko kusvika te. Mwari, upenyu hwangu uri padhenja, munhu Mwari, hazvina Upenyu uri kumira padhenja. zvakanaka, uri padhenja, munhu Uye waMwari. kunotinzwe. Vakomana yero shoko kusvika dhenza chiuya baba. You are free now. Enda kunogara. Vana mai yero shoko kusvika dhenza chiuya baba. Haya vona. Haya vona. Rotemwa nyora rosekerera kusvika dhenza chiuya baba. Handinde moyo imbambaira kusvika dhenza chiuya baba. Tu, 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 tu. Kwandiri kwakazongoshota tsvimbo nendebvu dzinoenda enda. Gogo Baba, kuti upenyu hwenyu huri padhenja. It's a strong word. Mavanzwa vachitanzi upenyu hwangu huri padhenja. Hungu baba wangu, upenyu hwangu huri padhenja. Ah, munonzi mani? Ndinonzi Gogo Kumbani. Kumbani. Hungu. Ndoda kuti muteerere gogo, mazwa amataura aya kunzi upenyu huri padhenja akanyanya. Mungade here undikuprofitei gogo? Ndiprofitei munhu waMwari, ndozvandavinga munhu waMwari, ndapererwa, ndashaiwa chekuita. Chisimudzai maoko. Ndoda kuti munamate mumashure mangu moti Mwari. Mwari. Nyaya dzangu. Nyaya dzangu. Ngadzivhurike. Ngadzivhurike. Iti Mwari. Mwari. Vhurai. Vhurai. Mafiles. Mafiles. Eupenyu hwangu. Eupenyu hwangu. Avhurika, avhurika, avhurika. Now, chiri kundinetsa ndapinda mukati memhuri yenyu, imi mune vana vangani? Ndasarwa nevana 4, ndanga ndine 5, 1 ndakamuviga mwedzi wapera. 1 makamuviga mwedzi wapfuura. Hungu munhu waMwari. Ko anonzi Davis ndiani? Ndiye mwana wangu akashaya munhu waMwari, ndiye Davis akandisiya anga achindichengeta. Now, listen to me now. Ndadzoka mumashure ndobva ndapinda mumhuri yekwenyu. Hungu baba. But ndanooneswa paine mumwe mwana unonzi Norman. Norman. Hungu Mwari wangu. Now, as I'm looking in the realm of the spirit now, Ndiye first born yangu baba. Ndiri kuoneswa ini paine imwe kambani, but ndatadza kuziva kuti is it CRC, something like that. Aishanda pa CRC nababa wake pamwe chete na Davis vari vatatu. But ndiri pakambani iyoyo ndiri kuoneswa Davis waita dambudziko rekudonha. Ichokwadi Mwari wangu, ndapererwa, ndozvaakafa nazvo. Now, Baba, but ndiri kuoneswa panga paine mitauro yanga iripo. Itoripo, ndiri kunzi ndini ndakauraya, ndini muroyi baba. Nokuti can I do some serious stuff here? Nekuti ndakamira. Now, ndoda kuti munzwe ndini ndiri kukuprofitai. Ndizvo. Ndoda kuti ndiprofite inini. Profitai baba. Nekuti imimi handidi kuti muende kumberi. Tinotenda baba. Ndoda kuti muteere inini. Hungu baba wangu. Ndiri kuoneswa in the realm of the spirit. Paine nyaya yakanetsa nekuti ndaoneswa misha inokwana kuita muviri. Tinotenda. Ndasvika kunonzi kwaMutoko. Hungu baba, ndokumusha kwavo vana vangu. Ndokubva ndabva kwaMutoko, ndokubva ndaenda kwaMasembura. Hungu, ndokwandabva baba, ndokwandabva baba wangu, ndibatsirei. Ndiri kuoneswa ini mwana uyu akazodzingwa basa Ungu nekuda baba. kwekudonha kwaaiita. Ungu baba wangu. Ndokubva akuti inini ndatoone rori ndakananga kumusha Ungu baba. kwaMasembura. Ungu ndokwaakauya. Ndokubva matanga kugara naye. Ndobva ndatanga kugara naye baba But wangu. vamwe vana hazvina kuvaitira zvakanaka. Ungu kana mukoma wake baba. Nokuti vaiti anofanira kunogara kwaMutoko. Ungu baba. Ndobva ndaoneswa mukoma ataura nemudzimai wemukomana uyu. Ungu baba. Kuti kana muchida kuti mwana wenyu ararame, Ungu murume wenyu akazvitaura ararame, achirwara baba. ngaazive kuti kumusha kwake ndekwaMutoko. Akazvitaura achirwarira But ndiri kufa, kuoneswa baba. kushayikwa kwaita Davis. Ashayika nekuda kwestroke. Ungu Can I do baba. some serious stuff here? Now listen to me, mama. Teererai munzwe. Mike ngaende pamunhu mukomana. Listen to me now. Ndoda kuti Mwari akuchengetei. Ungu baba. Nokuti ndaoneswa hondo iri kukunetsai. Ungu baba. Ndeyekuti shoko riri ngofamba kunzi ndii makauraya. Ungu baba, chero ndikanona pfugama pamuprofita ndiri kutobatwa kunzi ndini, asi handina zvandinoziva baba wangu, ndibatsire. Now ndiri kuoneswa paine makuhwa ari kutaurika zvakare. Ungu baba. Nokuti ndapinda panguva yeCovid. Ungu baba. Ndobva ndanoona mai venyu vakashayika. Ungu vakafa neCovid. But imimi ndii muri kunzi ndimi. Ndini ndiri kunzi ndini baba, ndibatsirei baba. Now ndiri kuoneswa kuine anonzi Farai. Farai, do you know any Farai, mama? Ungu baba. Ndiri kuoneswa akashayika nehenia. Ungu baba. Ndiri kuoneswa akapinda muchipatara. Ungu. Ndobva anoitwa operation. Ungu baba wangu, Doctor ndobva ndibatsirei. asiya mwana uyu ari pakuward. Ungu baba. Ndobva chiremba ati ndii ndichazomuona. Ungu baba. But ndiri kuoneswa pakapedza mazuva 3. Ungu baba. Mwana uyu haana kupiwa kana painis. Chokwadi baba. Ndobva ndaoneswa paine mufundisi wandiri kuona. Ungu. Mufundisi uyu aiwirirana nachiremba. Ungu baba. Ndokubva afona achibvunza. Ungu baba. Chiremba ndokubva ashamisika. Ungu baba. But as I, can I do some serious stuff here? Now as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa chiremba ashamisika. Amen. Akabva aenda kunomuona kuward. Ungu. Ndokunoona aine macomplications anga ainaye. Ungu baba Akati wangu. panofanira kuitwa another operation. Ungu But baba. padhuze nekuita operation, ndiri kuoneswa mwana uyu akabva ashaika. Zvakaitika baba. Amai. Mwari wangu ndinokutendai. Kune nyaya dzakawanda dziri kuitika paupenyu hwenyu mama. Ungu baba. Nekuti zita renyu harina kuchena. Ungu baba. Zita renyu rakaipa. Ungu baba. Vanhu vese vari kuti makaipa. Ungu baba. Now- Ndozviri kutaurika baba wangu. Handichisina rugare kana mufaro kana pekutangira No, baba. vanhu vari kungoramba vachitaura. Ungu baba. Kuna mumwe mukomana wandiri kuona. Ungu baba. But mwana wehanzvadzi. Ungu baba. Scott, Scott, Scott. Ungu baba. Takamuviga marimwe zuro baba. Mwari wangu maita yenyu Now ndiri kuoneswa Scott Ungu kufa kwaakaita. baba wangu. Akasiyirwa imba. Ungu baba. But imba yandiri kuverenga ndiri kutarisa main house and I'm counting 1 2 3 4 5 6 rooms. Amen baba. Ndobva ndanoona cottage ine 4 rooms. Ungu baba. Pandiri pamba ipapo pane chimwe chiboy sky chandiri Ungu kuona. baba ndimo But hachina maigara. kupfirirwa zvakanaka. Ungu baba chainaya. Ndopamuri ndopaaigara. Ndo maigara. But kainini ndaakumarabu. Ungu baba. Nekuti ndiri kumuona akazobva futi ipapo. Ipapo ungu Ndobva baba. anotanga kugara musango. Ndizvozvo. Can I do some serious stuff here? Ndibatsirei, Mwari wangu My name is vanopita. Prophet T. Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I Jehovah, see, mazviita Jehovah. what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Thank you, Jesus. Omberera Jesu akurambidzwe. Navo vanhu vese ivavo ndimurunzi makauraya. Ungu baba. Nyaya yandinoda kudayira ndeyekuti ndimi here zvemashuwa. Handisirina, handina chandinoziva, uroyi hwacho handiuzive baba, ndibatsirei kana huripo ndibvisei, handizvide, handizvizive baba. Now, pane nguva yamakamborwara muri kwaMutoko. Hungu baba. Ndobva paita vamwe tete vaive nemudzimu. Ichokwadi baba. But tete ava ndokubva vati pamuri pane mudzimu uripo. Ichokwadi, ndozvakaitika baba wangu. Vakati huyai tideketere. Hungu, vakadeketera. Now ndiri kuteerera mazwi avaitaura vachideketera. Vakaita sevari kukukumbirirai kuti imbomusiyai, imbomuregedzai. Hungu baba. Achagadzirisa zvoda kugadziriswa. Hungu baba. But makatengeswa jira. Ichokwadi baba Pane rimwe wangu. reblue randiri kuona. Ichokwadi. Nerimwe jena randiri kuona. Ichokwadi Can baba I do some wangu. serious stuff here? Ichokwadi baba wangu. Ichokwadi baba wangu. Now ndobva ndaoneswa mazodzokera kumusha. Hungu Apa baba. ndiri kutaura baba venyu vachiri vapenyu. Hungu baba wangu. Ndobva manozivisa baba Hungu. kuti pamuri pakanzi pane mudzimu. Hungu baba. Baba vakati kubva uchikura hatizvizivi. Hungu vakaramba. Vakakupa zano. Vakandi hungu baba wangu. Vakati dai uri mumwe wanamata. Hungu baba. Ndobva ndaona makafamba netsoka dzenyu. Ichokwadi Ndobva baba. manosvika kumasowe. Hungu baba. Mukatanga kunamata. Hungu baba. Mushure monge machira ayo apiswa. Hungu baba. Now, but chiri kundinetsa ndiri kuona makangoramba muine matambudziko. Hungu ndongoramba ndichirwara Ndobva kufamba kwazoita mumwe handigone. muprofita Hungu. akataura akati chitsvagai kota yejira. Ichokwadi Ndobva baba. matengeswa kota rejira reblue Hungu baba. nekota rejira rewhite. Hungu baba. Akati toda kuenda nazvo kuninga. Hungu baba. Kana tasvika kuninga ikoko Hungu baba. zvinofanira kunotambirwa. Hungu Ndiri baba. kuoneswa makaenda nemachira, Hungu but baba. makanga musiri mega. Hungu Ndobva baba. anoiswawo machira evamwe. Hungu baba. Ndokunoita zvaakaita ipapo. Hungu baba. Ndobva adzoka Hungu baba. akati zviri pamuri mama zvihombe, Hungu baba. nekuti machira evamwe atambirwa. Hungu baba. Nekuti vaiti kana atambirwa anofanira kudhisapiya, Hungu baba. but renyu ndobva ranzi rakaramba riripo. Ichokwadi baba. But muprofita uyo akazo ah, can I do some serious stuff here? But muprofita uyo akadzokera ndobva azoti zvatambirwa. Hungu baba. Now nyaya iripo ndeyekuti ndiri kuda kuti ndikubatsirei, Hungu baba. nekuti nhasi uno ndikasakubatsirai ndaoneswa marohwa mumusha. Hungu baba. Wai ndiri kudaro? Pane macoincidence ari kuitika. Now imi mune mwana musikana anonzi Fei here? Hungu baba. Ndiri kuoneswa makamboenda kuSouth Africa kai. Hungu baba. But iko zvinezvi pane meseji yamakatumirwa Hungu baba nezuro. nenhamba ndirini. Nezuro chaiyo kwakapinda mameseji andakatumirwa nemunhu wandisingazive. Nenhamba yekuSouth ikoko. Nenhamba yekuSouth Africa. But Fei uyo aikunyayai Namainini munin'ina wangu. achiti mama kubva pavakangobva kuno Ehe, basa rakabva rapera. ichokwadi. Maona can I do some serious stuff here? Maona mameseji iwayo. Hungu. Makazomutaurira. Hungu, ndikabva ndamusendera. Now chinzwai izvo ndoda ndikutaurirei. Zviri kutaurika pamusoro pezita renyu zvakawanda, Hungu baba. asi ini ndoda kuti ndigadzirise nyaya idzi. Hungu baba. Dambudziko riri pamuri nderekuti pamuri pane bvuri riripo. Hungu baba. Uyu munyama uyu Hungu baba. watoda kuti tibvise Hungu baba. nhasi kwete rimwe zuva. Ameni, ndibatsirei baba, handina chandinoziva baba. Nekuti kutaura kuno kune vari kutoronga kukuenderai kun'anga imi. Ichokwadi, panotoone muprofita akataura pavoice message iyoyo kuti unzi akabata chake anoenda nechake. Ndiri kutonzi ndini ndakabata sendisina zvandinoziva. Ya, imi hamuna zvamunoziva, Hungu. asi ndoda kubvisa mweya uri pamuri Hungu. wakanga uchinzi mudzimu, Hungu. nokuti hauzi mudzimu. Hungu. Ndo chishavi chatoda kuti tibvise kuti imuchene. Hungu baba. Kana ndapedza nemi ndichazoda kuti muuye nemhuri yenyu, Hungu baba. kusanganisira Norman. Vana vangu, Nomeni wacho haataure neni. Kana Baba. ndapedza nemanouya. Tinotenda baba. Tinotenda. Nekuti ndichada kungokugadzirisirai zvinhu zvenyu zvinaka Ameni. nezita raJesu. Ameni. Ndoda kuti mumwe munhu apinde navo muholy heaven right now. Vangopinda imomo. Praise and worship, just sing something. Toda kuti muchembere zvese zvinomunetsa zvisiyane naye nhasi, kwete rimwe zuva. Uri muno. Uri muno. Hakuna zita sera Jesu kana nokudenga, hakuna rimwe rakadaro, zita roponesi. Hakuna zita sera Jesu kana nokudenga, hakuna rimwe rakadaro, zita roponesi. Amandinoda, ndichimupa, ndichimupa, aiwa nokuti handizive rinokunda, rinokunda, ama ndinoda. Ndichimupa, ndichimupa, aiwa nokuti handizive rinokunda, rinokunda, ama ndinoda, ndinoda. Ndichimupa, ndichimupa, aiwa nokuti handizive rinokunda, rinokunda, ama ndinoda, ndinoda. Ndichimupa, ndichimupa, aiwa nokuti handizive rinokunda, rinokunda, ama ndinoda, ndinoda. Ndichimupa, ndichimupa, aiwa nokuti handizive rinokunda, rinokunda. Enda Mwari womuprofita, ndasunungurwa, ndaporeswa. Ndaa ndichinzi ndini muroyi, ndakauraya mwana wangu ndisina zvandinoziva, ndichingonzi hero zimuroyi pandinofamba ndisina zvandinoziva. Ndabviswa munyama, ndabviswa mashava akaipa, ndabviswa Tinotenda. mhepo dzakaipa. Ndinokutendai baba wangu, ndinokutendai Mwari womuprofita, mazviita. Tinotenda, gogo. Ndauya ndine kutenda kuti ndikatsika pano ndinopora. Ngakuregedze kuva nemunhu acharamba achikuti muroyi. Tinotenda. Ini ndati masunungurwa. Tinotenda. Endai munogara pasi. Endai henyu gogo. Varoverei maoko gogo. Ukaona munhu mukuru auya kuno achiti ndoda kunocheneswa, ah, kana idzo hama dzacho dai dzanzwawo tsitsi. Munhu unongoiswa mhepo yekuti unzi wakaipa, hauna chaunoziva, asi mhepo inoiswa pauri. Ende zveshuwa, dai Mwari achengeta wese ane mhosva dzaari kupomedzerwa nezita raJesu.